ziraseko uzikubarira abantu uzitaniweyo bakwisaka ziraseko salamu alaikum shandagaziza mupeyo sindizo aigarimu hanabi ukaronga rwendo sete paulo sepedachwa unauzanira nembepo inorambiza chakanaka kuti chitike yeso yakamucha oya waka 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 chofa kupera kwekorendo nakuchanga moja mwezi uchipera ndakamirirwa kunethalenzi inokururutswa njiwaisati yosvika pachikirimba zimwe nzendo taura imatsuka tisati muri vana unyakwatifinga too much power zimwe nzendo taura watsuka maiwe muzaya nasina kumorowa chimwe mudizeti chakanetsa patiktok sumbura nechurungu I don't blame people for disappointing you. Blame yourself for trusting them. Siya waimbewega ade tunakuti tiendetesha ibaba adidika I don't blame I don't blame
shamari ukairatidza pepi rako anotsogane rwese wotanga kutiza unotikepi neshamari mukaenda kubhawa ndiye anotenga doro iye achiwanza nyambo shamari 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 hapana chinonetsa kutsvaka seshamari yesaya right jizeti twana mukufadzai manje magadzira here kana magadzira iboisha imako mudenga timboona shakuru kudo wani munhu akatamba gitari palondon asina hembe kabuta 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 number 4 manyuchi Suba, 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 Show, Choco,